Right, good news for Zimbabweans in South Africa. Muruza nyaya yakambenge iripo pamashura apo. Nyaya yema exemption permits iyaya. Aifana hunge ari ku expire nhasi. Ndo dera arifana hunge ai expire. But anyway, zva extendwa futi achazo expire kupera kwegore rinouya. Ndo mashandiro azviri kuitwa iko zvinezvi zvakuita zvichingo extendwa bijana zvichitoenda zvakadaro. Nyaya yakacomplainwa zvakanyanya nemazimbabweans kuti chii chakazoita kuti vanhu vasvike pakuti exemption permits aya atange kunzi haachadi kunorinyoiwa. Nyaya iyo yakanetsa zvisingaite, beto yacho yanga iri ningina, but zvinhu zvakakonzereswa nevanhu vanozvita kunge vakanyanya kudzidza iva vastereka vaya vekuti vaidanga kuda kuti kuda kunotesta kudzidza kwavo muSouth Africa ndo vavazoparira vanhu. Like zvakafana nekuti munhu anoenda unoti zuva iri tikunetseka nemagetsi tonoona reconnect rakauya zvikashanda obva wazonojunga zuva robva rauya rotanga kupisa vanhu. Ndo zvinhu zvakamafambira zvakangoitika paSouth Africa. But iko zvinezvi tigai tingoti good news, ndo nyaya iripo hama dzadiwa iripo paground. Iko zvinezvi exemption permits ese next year kupera kwake ndo paachazenge akuzorinyoiwa. Saka apa zvangonzi atongorinyoiwa nhasi automatic makutongorova rimwe gore takaenda takadaro spahlo acha dzedu tichitoenda takadaro. Atoziva kuti December kudai watatatopinda vanhu vanga vatogadzirira kaiko kwani mainzwa nyaya yemass deportation yanga iri kutenderera ngavamboita zvavo easy ngavambodya state. Vanhu vamwe vanga vakamirira kuti saka pamwe zvadhakwa ndakuita maplans avo unogona kutoextenda rimwe gore riri kutoshanda because anyway kumhanyira panenge pasinyatsorina nekuti kusaidi kwacho komune muchida unomhanyira kuya handi muri kungoziva iri kuitika ikoko. Saka anyway ndo update yacho. Ameno kuti muri kuionawo sei. Ngatisangane mucomment section muchindiudzawo zvamuri kufunga ipapo.